kazoi muri Zimbabwe kusangana zve kwatiri kuita muchirongwa apo tinotendera nenyika ino yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba chirongwa chanhasi chichange chichikufadzai tiri munzvimbo yeGuruve. Vanoziva kunonzi kwaMudhindo ndo kwatiri chaiko iko. Kungotifambei mbichana kubva paMudhindo unenge watosvika ipapo. Sekuona kwamuri kuita handina kufamba ndega, ndafamba nemwanasikana. Baba. Zvirise. Hayi nendinofara. Salibonani balaleli, thina siyahlangana lapha sibuya sililethela inhlelo zethu ezisheneyo njenge Drewmas Media. Thina silapha endaweni yaseGuruve, sibuya lapha sisendaweni yakoMudhindo. Sisuka nje koMudhindo mbijana njengokuzwe likwenzileyo, sihamba lo Andrew Neshamba sithi lilalele. Yes, sezvamanzwa ka nzvimbo mainzwa. Patiri panapa tasvika padare raSekuru Shumba. Chandingade kukuzivisai nezvenzvimbo ino yatiri. Sekuru pandataura nawo isecret naika hatida secret. Pandataura nawo Sekuru vati izvo vanobatsira vanhu muri yeZimbabwe, vakagadzirira kukubatsirai mahara. Muruzinzwa? Alright, ndiyezwa ukuthi uNeshamba uthini. Uthi sikhona lapha ngokhulu lapha esikhona kuthiwa ngukhulu uShumba. Ukhulu lo uzasincedisa mahara, kasoze ebesibhadalisa, kodwa siyalilethela ukuthi lizwe ukuthi uthini okuzenzakala lapha, sihamba silitshengisa konke okwenzakalayo likhona ngapha. Nikuti nyaya inonyanya kunetsa vanhu ka unonzwa wachingoti veDrewmas Media muri kutiendesa kuna vanhu vanodhura chi asika ndo zvacho zvatoda kukuzivisai pari zvino kuti isu hatingounze vanhu vanodhura chete, nevamwe vacho vanokubatsirai mahara. Asi tichiti mahara, panezve imwe secret yandingade kukutaurirai, kunyanya imimi vari kunze kwenyika, vanhu vari kutiona muri kunana Britain naAmerica, Canada uko hongu ndezvemahara hongu. Asi Sekuru chavaramba vati izvo inini handiite zvepafoni. Halo mzukuru, ndatokubatsira kwete. Mashiripiti aya munoda kubatsirwa pafoni, Sekuru havaite izvozvo. Kulungile balaleli ngiyazizela. Lapha khona kokhulu la kuyabe kufunakala umuntu oza lapha. Sikhona lapha la nxa ungaze ube ngaphi khatshana, ukhulu kancedisa umuntu efonini. Ukhulu uyabe ufuna ukuthi umuntu eze lapha lize khulumisana, ngoba kasoze ethi hallo sengikuncedisile khona ngapho lapho khona. Hayi ngitsho kumele libe lizohlangana lokho. And ipapo zvakare, it's either iwewe unouya uzobatsirwa kana kutumira hama yako youya kunoko yozokutorera mishonga yako yokutumira, kana kutuma isusu veDrewmas Media. Ukandituma handirambe. Yikho khona lokho liyazizela balaleli ukuthi ukhulu lapha ukhululekile ukuthi khona wena nxa ungasozukwanisa ukufika lapha, ukhulu uyakuvumela ukuthi uyakwanisa ukuthuma isihlobo sakho size kuthathela umuthi lapha. Kumbe even thina abeDrewmas Media sikhona ukulincedisa balaleli, saliphathela imithi yenu kusiya ngalokho kuyabe kutsho ngokhulu. Kuna vanoda kuti bata zvakare, namba dzamuri kuona idzo dziri kubuda pachivhitivhiti ndo namba dzedu dziri paWhatsApp zvakare. Tinowanika paFacebook, tinowanika paInstagram, tiripo pese. Yikho khona lokho balaleli, siyatholakala kuFacebook, kuInstagram sikhona. Nxa lifuna ukusibamba ukusifonela, nxa lifuna ukusibamba kuWhatsApp, inamba zena lezi alizibonayo izo zena lezi lisithinta khona. And senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Lengakhohlwa ukusubscribe balaleli, lengakhohlwa ukuthi khona Drewmas Media takes you to another level. Nasi tiri kuGuruve, Bulawayo tiri kuya, Gwanda tiriko, Masvingo, Mutare. Atiite? Hayi sikhona yonke indawo. Isu tiri vanhu vakuru.
Sekutaura kwataita mhuri yeZimbabwe, pari zvino tine vahanzvadzi vakamira pamberi pedu. Mungatitsanangura kuti ndimi ani uyezve motitaura pamusoro penyu? Inini ndinonzi Hazvinei Gweshe, ndinogara paPeter Car. Pari zvino izvi ndiri paMutenda Mambo, paShumba, paChifamba. Ndipo patinoitirwa zvose zvemasvikiro. Ndipo pandakauyewo pano ndaita dambudziko ranga ndaita pamhuri yangu. Ndo pandakaudzwa nasekuru kuti baba vangu vari kuda kutamba pandiri. Uyezve ndine shavire njuzu. Kasiri kekutanga kuzvinzwa pano. Ndakanga ndazvinzwa futi kumashuroko. Saka vakabva vatitsanangurira maitirwo zvinofanirwa kunge zvichitwa. Vanosvikirwa nemudzimu mukuru sekuru. Vandibatsira saizvozvo. Vakabva vatiudza zvokuita. Saka zvizhinji zvatinenge tichida kuita tinoitira pano pamba paSekuru Shumba. Saka ndo patiri pandakamira zuva ranhasi, ndo patinoitirwa chivanhu chedu chese pano. Ndezvipi zvamungade kutaura kuruzhinji rweZimbabwe? Ndinonzwa vamwe vachiti kana munhu achisvikirwa mweya wetsvina. Ndezvipi zvamunoda kutaura pamusoro pazvo? Zveshuwa isusu takakura tichiti kana tichizvinzwawo kumachechi kuti kana uchisvikirwa mweya wetsvina. Asi nokusaziva shuwa ndaitombozvitenda. Nematambudziko andakazosangana nawo akazondiratidza kuti hausi mweya wetsvina. Asi kuti baba vangu vari kuda kutongawo pandiri. Vari kuda kushanda variri pandiri. Hausi mweya wetsvina kana njuzu iri kudawo kutamba kwandiri. Inini kubva ndatozviziva ndaitirwa chivanhu chandakaitirwa pano. Matambudziko andaisangana nawo kana zvandaiona handina kuzonge ndazviona. Asi paripo pandakanga ndangoti tsamwei ndakakwanisa kutuka mudzimu iwoyo ndega. Ndakabva ndaona chimuka chandisati ndamboona pasi rineri. Ndakadzoka zvakare kuna sekuru ndikataura. Sekuru ndasangana nechinhu chinotyisa. Vakanditi wakanga wataura kuti chi? Ndobva ndataura mashoko anga ndataura. Ndobva vati baba wako vakatsamwa vakati ndione. Ndiri kukuchengeta ndinewe. Saka ndakabva ipapo ndakanyatsozviziva kuti chivanhu unenge usina kurasika. Asi ndiwo mudzimu wedu mukuru. Mwari watinonamata, Mwari wemudzimu wevarungu. Mudzimu wedu mukuru ndiko kwatakabva. Saka ndakunyatsonzwisisa kuti kuve nechivanhu hazvireve kuti wasarudzika mune vamwe kana kuti une madhimoni. Haasi madhimoni. Chivanhu chedu tinofanira kuchiteedzera. Ukangotsautsira mazviri unesangana nezvakaoma. Ini ndakasangana nezvakaoma. Indoitwa Farisai Mukodzani. Tigara nzvimbo yenzi Dodzi. Kwatigere ikoko nhasi ndafara chaizvo kusangana nemi. Ndiri pamusha unonzi kwaSekuru Shumba patiri nhasi pano. Ndofunga inini ndiri munhu anosvikirwa. Zvinhu zvakatanga kundivinga inini baba vangu vashaya. Saka sezvo vashaya izvozvizvi vanhu vanotofungidzira kuti baba vangu ndivanotamba pandiri. Asi zvavasiri vanotamba pandiri. Saka vanhu vomunharaunda medu izvozvo vanototi kuda musikana uyu ndakauraya chi baba wake kana kuti kudii. Asi saizvozvoka ini ndinongozvitina hangu kuti mudzimu iwoyo unosvika pandiri. Hausiwo bedzi. Asi kuno vamwe vanotosvikawo pandiri vanofarira vakafarira kundivingawo vachitamba pandiri. Saka semunharaunda medu matigere vanhu vanototasira pasi vachiti iye mwana mudike mudzimu akawana kupi. Saka ini ndangozvitambira ndedambudziko ndaisangana naro hama mudikani. Dambudziko iroro ndakauya kwasekuru ndakabatsirwa dambudziko rangu ranga ndaiva ndinaro. Asi ndozvitambira kuti vakaritambira shuwa nemwoyo wese. Saizvozvi ndotosvika kutamba ndotonzi ndine mbiri yekutamba. Izvozvi ndine shavire njuzu randinaro. Shavire njuzu roro vazhinji vanongonza vachionawo mashave wanototi aiwa njuzu iyoyo yakasimba zveshuwa. Ndingade kuziva kuti imimi paunonzi pakusvika mudzimu wenyu ndekapi kambo kamunoti mukanzwa kazhinji kacho ndo kanobva kaita kuti kashedze mashave? Ini ndine timbo tuviri toti timwe takangoimbwa chete. Aiwa ndotonza kuti miri wangu pane zvakuda kutoitika pandiri. Ndofunga ndakaimba kambo kokunzi katura mai wauya katura. Ona katura mai wauya zvakare. Ona katura mai wa ndonzo anangu chinyatsokunzwa kutsemuka kuda kuti ndisimuke ndichitamba zvezvo kuti ndonza manyukunyuku. Zvandironza mudundudu mangu. Kana kuti ndine kambo kangu ndingaimbe zvakare kuti andiende baba mwana ndiende. Oye aiwa andiende ndogara pano nevana vangu. Oye aiwa. Ndofunga timbo yedu takanzwa imbwa tuviri totoka ndonzwa kuhana yangu kuda kutsemuka ndichitamba kuti kana izvo kana ndotombo vamwe ndonza vamwe vazhinji vachiti kana une mudzimu apa vachaunoziva. Vamwe vanodaro ivavo. Asi ndoziva pane zvanongochitonzwa kuti apa zveshuwaka ndinenge ndikutakurwa kuenda mudenga kuti chii chiri kumboitika pandiri.
Asi ndida kumboedza kunzwisisa panhau yemudzimu. Kana munhu uchinge une mudzimu pamba pako paita dambudziko unokwanisa here kukuudza kuti panapa pane zvakati nezvakati? Maita zvenyu nemubvunzo wenyu. Aiwa, kana munhu une mudzimu zvakanzi pamba pasvika dambudziko ringasvika kana dambudziko guru, unotonyatsa kutaura kuti pano pachatika zvakati. Unotoa kutaura izvozvo kana kutorotsawo kuti panapa pachatika zvakadai zvokuti zvimwe chaunogara watoona kudhara kuti pane zvida kuitika. Ini ndinoitwa Yuda Munashe Murai. Ndinogara kugurure kunyanunzi. Ndiri form 4. Ndaidzidza pa St. Philip's High School iri kugurure. Inini ndaita zvekudonha ndikuchikoro. It was a boarding school. Saka ndaimboita zvoizvo kuti dzimwe dzenguva ndiri muclass ndegonongodonha. Saka ndakadonha ndakondopedza maybe week rese ndisingaendo class ndichogara ndiri muhostel ndakangorara. Saka dzimwe dzenguva vabereki vangu vaifonerwa vaitouya ndisingataure, ndisingagoni kufamba, ndaingonzwa kungopera simba. Saka ndikufamba kwakaita kutsvaga chichi kuitika pamwana. Ndopatakazouya kwasekuru Shumba. Ndobva vanzi mwana ane mashave enjuzu nemudzimu unoda kuuya paari. Saka neizvozvo ndaiti ndakangodzokera maybe for 3 days ndendatanga. Saka vakabva vanditransfer nondatanga kudzidza paNyanunzi Secondary School iri muGurube futi. Saka naAugust ndopa ndakaridzirwa juzi yacho obve yatotaura kuti inonzani uye inogara kupi. Zise na October mudzimu uri pandiri ndopa wakatanga kutamba. Kana uchiti mudzimu wakatanga kutamba zvinorevei? Ndopa wakabuda. Aha. Asi ungosati watombobuda. Okay. Saka tingade kuziva kuti kurwara kwawaita ikoko uchiri ku St. Philip's kuchiri kuitika kwauri here? Kubva ndiridzirwa kusati kwakuitika zvakatomira. Ndezvipi zvaitaurwawo nevamwe vana vechikoro vachiona uchiita izvozvo? Ndichidonha vaingoti maybe dzimwe dzenguva zvainzi musatanist zvakangosiyana siyana zvaingotaura. Saka wainzwa sei vanhu vachitaura izvozvo? Zvaingondirwadza. Uri kuzviona zvawakaitwa zvokusvitswa mudzimu zviri zvisina musoro here kana kuti zvakanaka? Kana zvisina musoro sei zvisina musoro, kana zvakanaka sei zvakanaka? Ini ndinoona zvinoitika pandiri zvakanaka nokuti dzimwe dzenguva zvinoitika ndinoona zvakanaka nekuti dzimwe dzenguva zvakafanana neshave renjuzu. Shave renjuzu dzimwe dzenguva unogona uchiita musikanzwa usingazivi chinenge chiitika, but as the time goes on paunoziva kuti une njuzu ikaridzirwa yobvunzwa zvainobvunzwa, vanhu vanokwanisa kukumbirira kuti musikanzwa itika pamwana ngaimiri. Maybe inenge itori ndiyo imwe njuzu inenge iri inoita zvekuhura, imwe inoshava unoenda mabasa zvakangosiyana siyana. Ko panyaya dzenziyo apa kambo kekuti kakaridzwa unobva wanzwa panosvitsa mudzimu wako ndekapi? Kanonzi ona nevana vake ivavo kazevezeve nevana vako here kazevezeve. Ndatongokanzwa nangu nobva yatotanga kurova ndoziva kuti mudzimu wacho wakutosvika. Saka chii chinotanga kusvika, manjuzu here kana kuti mudzimu? Zvechi nditanoti panguva pakutwa zvechi kana pachitwawo zvenjuzu pakangoimbwa kambe kuti ndanzwa ngomakurira ndanzwa ngomainore vadatonza kutanga utonakidzwa ndozatongotangawo zvakadaro toziva njuzu yacho yatosvika. Pamusoroi ini ndinonzi Beauty Gutsa, ndakaberekwa muno muGurube, ndiwo musha mababa wangu. Saka inini ndakabatwa nemudzimu wambuya wangu amai wababa wangu. Ndofunga paane 10 years apa ndaane 50 years.
Saka mudzimu wakatombobikirwa kamwe chete kumusha kwangu. Saka ndibva ndazvisiya ndichingozvionawo sezvemahamanga, ndibva ndati ndiri kuda kuramba ndichingonamata chete. Asi mukunamata umu ndaitaurirwa kunzi matambudziko mukati memhuri yenyu haaperi. Ndibva ndaramba ndichizvipikisa, ndaramba ndichingonamata. Ndibva ndatopisisa machira. Saka matambudziko aya haana kumira kusvika pari zvino. Vana vangu havana kugadzikana. Ndibva ndazongoona kuti zviri nani. Ndakabvunzawo vakatanga kuuya kuno kwasekuru Shumba. Vakati aiwa makaenda nedambudziko renyu rinopera. Saka ndakauya kuno kwasekuru Shumba. Pakurarama kwandaita pandikambobikirwa, ndakabikirwa ndichingoziva kuti pandiri panobuda ambuya amai vababa vangu neshavere bveni. Asi ndauya kuno kwasekuru Shumba zvakatozondishamisawo ndakutonzwa ndichinzi muri kutamba nemashave emvura. Saka zvinhu zvandiri kuda kungokutaurirawo ruzhinji rweZimbabwe ndezvokuti chivanhu kana chakakuda, aiwa kana wakada kuti upikisane nacho iwo unotozosvikira pakumhara chete. Sezvandikaita ini ndakatambudzika. Svika pari zvino ndakutoda kuteedzera zvacho zvandinenge nchinzi ndiite tichifamba naiwaya matara asekuru Shumba kuti upenyu hwangu hunditambanukire pamwe nemhuri yangu. Ndezvandiri kutaura pazuva ranhasi. Ko ndaona vese vandiri kutaura nawo vane zvuma zvavainazvo muhuro. Zvinombori zveiko, zvinobatsirei? Zvuma izvozvi ndo zvatinoti kana tapinda mumatara asekuru tataurirwa kunzi tenga chuma. Seichochi chinenge chiri cheblack and white ichi ndo chinenge chiri chemudzimu wedzinza. Ichi cheyero ichi nechegreen ichi ndo chinotaura mashave emvura acho anodaidzwa achinzi mashave enjuso. Saka kana wanga une matambudziko kana ekurwara kudii, wakauya kwasekuru wakanzi tenga chuma ichocho, wakatenga chakapopoterwawo vachitaurira mudzimu kuti aiwa takuzivai ndimi muri pane mwana, tauda kuti mwana uyu kana anga ari matambudziko anga achisangana nawo apere. Unobva wanzwawo kutanga kuchinjawo, wanzwawo kutambanuka panyama dzako. Kana wakanzwawo uchinzwa kuti ndiri kurwara ukatora chuma chako wakachipfekawo, unogona zvinogona ngoperawo wobva ungonzwawo uchipora panguva iyoyo. Saka muchiri kuenda kuchechi here? Kuchechi ndakatomira nokuti kunamata kwacho kwanandichiita matambudziko acho anga achitondiwandira. Saka ipapa ndakatomira ndada kumboti nditeedze chivanhu ichocho, asi dambudziko riripo saizvozvi. Ndakapisisa machira ndirini, asi ndakutopa dambudziko kumhuri yangu ndo yakutofana kuti ichitenga machira iwayo. Zvokutoti zvandiri kutaura hama dzangu chaidzo ndakaenda kuchechi kwacho, ndakanzi endai munorayira kumusha kwenyu kwamukaberekwa. Ndakaenda kumusha kuenda kanetaura ana baba vangu nana bhudha vangu. Asi mhinduro dzavakandipa vakataura kuti kana muchinenamata namatai, asi isu mudzimu wedu tiri kuuda. Machira edu munawo here? Ndakangodairawo zvokunyepa ndakati ndinawo, asi ndichiziva kuti ipapo ndakatotadza. Saka zvichafambiswa sei? Tinenge tichipinda mumatara asekuru vanenge vachitiudza semachira anenge akapiswa anotoda kutengwa kuti adzoserwe. Pane pandisina kunzwisisa, mati machira aya makanga mapiwa zvarini uye chii chakanga chaitika kuti muzopiwa machira iwaya? Machira akapiwa pandikanga ndaenda kunobikirwa doro, ndo pakatengwa machira. Mamune makore mangani? Ndino 40 years. Mamune 40 years. Saka ndokubva mabikirwa mubva matoziva kuti ndobva ndanzi dzokerai nawo machira munogara nawo kwamunenge muchigara, kuitira kuti pane pariro ngoma pai munenge muchienda nemachira enyu. Saka inini wono nyaya yokungoona kuti sekutaura kunenge kuchitwa mazuva ano kuti kuchechi ndokunopera matambudziko, ndakangoona kuti zviri nani ndipisise machira ndiite zvokunamata. Asi akapiswa namufundisi? Akapiswa nemaprofita. Oho. Saka pane zvakazotanga kukunetsai zvokuti hazvina kukwanisa kupedzwa nechechi? Saizvozvi so ndichitori matambudziko zvikuru sei mukati memhuri dzangu dzandikabereka. Asi zvaakuita nani? Zviri kuita nani, tichiteedzerawo zvatinenge tichinzi tinofanira kuita naye. Matara atinenge tichitaurwa nasekuru kuti apa makufanira kuita izvi, tinenge chingoteedzerawo kusvikira tasvika patinoona kuti zvinhu zviye zvatambanuka. Ko kuchechi maimboprofitawo here? Inini handaiprofita kana ndakapfugama kuti nditeuriwe kana kukireshewa dhimoni, hapana kana chaibuda pandiri. Kana mweya wacho hawaimboita zvinobudirira. Pandikapedzesera kuenda chaipo ndakanzi nditenge mukaka, ndakapfugamiswa kunzi pato vanenge vauti tauda kubvisa kamweyo tsvina kuti uite mweya mutsvene. Vakatotaura kuti mweya wenyu uri kuganuka nemudzimu pakati. Pandikazoenda kechipiri vakataura kuti hasi kukwanisa kukushandira isu mukai. Saka ina hanauziva kuti zvairevei. Inini ndinonzi Josa Mabhiza. Handina hangu mudzimu handachi, asi vari pano ndisekuru wangu Shumba.
ndo sandingataura pamusoro pe. Aha, maita basa mauya muri muzukuru kaini? Ungu ndiri muzukuru. Tiudzei kuti sekuru wenyu vanobatsira mune zvipi, matambudziko avanonyanya kugona kubatsira ndeapi? Ekuti munotomboshamisika kuti ndakashamisika kuti mabatsiro avakaita nhengaya zvakafamba sei? Nyangoti sekuru wangu betsera vanobetsera zvikuru. Sina matambudziko andakaona pane mumwe mukadzi akakwana akazvimba dumbu. Dumbu rakazvimba. Akapuwa mushonga. Akanomwa. Akazodzoka zuva rechitatu. Dumbu raserera. Zvatopera. Nevanopenga vanenge vachiita zvisina kunaka vanopenga vanobatsira futi sekuru wangu. Balaleli sesihlangana njalo kathesi selizwile ukuthi khona umalume lapha okhulu uyenzani lapha. Abantu kade bekhuluma ngapha kade bechasisa ukuthi bona bayenza njani ukuthi beze befike kulesi sibanga sokuthi belabo okhulu abafika kibo belabo ogogo abafika kibo njengamadlozi. Omnye lomunye ubechasisa lizwile abanye kade besithi khona kule ukugula okukibo imikhuhlane ama problems kade esezindlini zabo yiwo abaletha lapha kumalume uShumba. So lilalele lizwe ukuthi khona okulandelayo kusiphathelani then ababegula laba kade bechasisa ukuthi khona ukugula kwabo kwakuhamba njani. Lalelani balaleli, igama lami mina ngusikhulelani moyo, Drewmas Media, taking you to another level. Lingakhohlwa ukusubscribe balaleli, inamba zethu zikhona lapho, Facebook, WhatsApp, Instagram sikhona khona lapho. Ini ndinetwa tendeka Munashe Murai. Ndinogara muguruwe paNyanunzi. After Nyanunzi primary. Ndinosvikirwawo nasekuru wangu, baba wangu. Pamwechete nemashawa enjuzu emvura. Zvakatanga rini izvi chii changa chaitika? Chakanyanya kuita kuti izi zizobatwa kuti ndo zviri pandiri. Inyaya yokuti ndainge ndichitsvaga basa. Ndiri munhu akaenda kuchikoro. Asi pese pandaenda kunotsvaga basa. Hapana basa randaiwana. Ndaingodzoka kumba. Ndo patakazowanawo vekuchechi vakamboda kutibatsira vakatiudza kuti pane mudzimu rapa. Asi havana kusikwanisa ndo patakazouyawo pano pasekuru Shumba. Vakatibatsira takazoridzirwa. Sekuru wangu ndo pavakabuda. Aha, saka tingati kubva zvavakabuda upenyu hwako hwane shanduko here? Shanduko yandiri kuona ndeyekuti zvisati zvaitika izvi nababa wangu kuwirana kwangu kuri kushoma. Nguva yedu zhinji yanga iri kukakavadzana. Zvekutoti maonero ataizviita kumberi kwaigona kuzota kana kutorwa chaiko. Asi kubva izvozvo zvaitika takuwirirana. Ndezvipi zvaungade kuudza kune vamwe vechidiki kana munhu uchisvikirwa tingati uri munhu anoshoreka here? Ini hangu ndinoona sokuti munhu kana uchisvikirwa unenge wakachengetedzwa. Nekuti hapana chinokuwana zvizhinji. Pakada kuwana chinoitika kwauri, mudzimu unogona kuuya ounganidza vanhu votaura zvoda kuitika. Vanhu vogara vaziva. Saka hapana chinokuwana, unenge wakachengetedzwa. Kana iwo mashava emumvura anotochengetedza. Wati waroora here? Ini hansi andaroora. But sekuona kwako hazvisi zvinogona kuzokutadzisa kuwana mudzimu waunoda here vanhu vachingoti anosvikirwa uri? Ndione sekudaro. Nekuti kutoriwo nevasikana vanotosvikirwawo naizvozvo futi. Saka variko vanotoziva kuti zvakatokosha mumusha zvinhu zvinowanika. Asi sekuona kwako kana kuri kunzi wakufunga zvekuchiwana, ungade kuroora anosvikirwa here kana kuti asingasvikirwi uye zvesei? Chandinoona kuroora anosvikirwa rinenge riri advantage kwauri nokuti ndiye munhu anokasika kuzvinzwisisa zvinenge zvichidiwa. Pane asingasvikirwi nokuti anogona kuona sezvinge pane kana zvakabatwa kana kudii. Asi kana paine anosvikirwa anokwanisa kunzwisisa situation inenge iripo. Shumba indinonzi Matthias Chitsiga. Sekuru Shumba vakandibatsira matambudziko andainzwa, asi zvino ndakunzwa zvakanaka pamiri wangu. Ndobva ndazosvika matambudziko evana vangu vose vakanga vachitambura, asi Sekuru Shumba kwavabatsira vakabuda mudzimu. Yavasekuru vako vakuruwo vakabuda, mudzimu yenjuzi yese yakabuda yakatamba katozotobika musha wangu musha kwangu. Bira rangu pamusha pangu, asi sekuru vakauya ipapo vakabatsira mudzimu yese yakabuda.
saka nazvino handina dambudziko, mhuri yangu yese kufamba zvakanaka ende hapana anombochema kuti pano pandidzipa pano pandidiyaiwa. Matambudziko apedza na Sekuru Shumba vanodzutsa mudzimu yejuso, mudzimu wemasvikiro, vese vanodzutsa. Handina kanja ndikamboona chiro kunzi chatadzika pano. Kana une dambudziko rako rokurwara raunenge uchidii vanokubatsira uchikurarama. Handina kana rimwe dambudziko ndingamufunga kuti Sekuru Shumba vangaritadze, nokuti mhuri yangu yakanga ine matambudziko akakura. Vanga vaine mudzimu uyainesa pavari vose vakari vatatu vakabatsirwa naSekuru Shumba. Nanhasi mudzimu achiri kutotamba iye zvino. Saka handina kana randingambotiwo Sekuru Shumba vane rimwe ravanonganditaura vakatadza. Ndini sekuru wacho Shumba, ndigere pano ndineti chivanhu kuvanhu. Ndogwara rekuti chivanhu chedu charasika, asi tsika dzedu kubva dzakare vakuru vakati pane tsika remberi ndopane tsika reshure. Ndochatiri kuedza kudzorera pakare tichibatsira matambudziko kudzutsa mudzimu, kugadzisa dare renjuzu, kubatsira vanhu tinobatsira pachena. Kunyange ukatizwa murume akakutsiya akaita sei, tineti murume yadzoke. Matambudziko api naapiwo hatingi titogona zvese, zvatinogona tinebata tinoita. Ndofunga ndiwangu mashoko iyo. Kana totizvo munhu atizwa nemurume wake kana kuti nemudzimai, zvingatori nguva yakareba sei kuti kana mamubatsira munenge makutarisira kuti mudzimai achidzoka kana kuti murume achidzoka? Zvatinoita tikamupa mishonga yatinomupa kuti ashandise, tinenge tichitarisira kuti kupera kuti zuva 3 kana rechina munhu iyeye anofanira kunge adzoka pamba pake, nekuti kana huku kana mombo kaizurura inoona inodzoka chete kudanga kwaene, kana ichi chinotodzoka chete padanga pachene. Nekuti munhu kana uri pamusha wakavaka musha wako muri vaviri unofanira kudzoka pamba pako, nekuti ndiwe unenge wakavaka musha iwowo. Pane nhauzve imwe inotaurwa navazukuru venyu vakasiyana siyana, ngatitarisei kana dambudziko rembereko munobatsira here? Vamwewo ndevanoti vakuruza ganda ravo ravakazvarwa naro, vakuita makwati kana kuita unge musope, asi iye akazvarwa ganda rake risina kudaro. Munobatsirawo here matambudziko akaita saiwaya? Tinoabatsira, tine mishonga yatinomupa inoenderana naizvozvo. Kazhinji matambudziko yayo anokonzerwa nezvakasiyana siyana. Tsanangura yenyu zvinesangana. Vana vakutora zvimwe zvimafutawo zvisina nemutupo vari kuzora, vana vakujamuko havachaziya muko yavo, vakungodya zviripo zvinokonzera chivanhu chedu. Tikadaro pachivanhu chedu unoita chiratidzo chinokutaurira kuti mwanangu, pane zvawakaita zvisingawirirane neropa rako nedzinza rako, ndozvo zvimwe zvinenge zvichikonzera kudaro. Ko vamwe vanoto nekuti hongu ndozvamataura, asi pane mumwe andakaona akati ashandise mafuta ndewechirume asi ganda rake rachinja, akutoita kunge musope. Zvine zvikonzerwa nezvinhu zvakasiyana siyana pachivanhu chedu, tsika nemagariro dzedu zvatinofanira kuteera pamiko yedu. Tinenge taakusiya taakutora zvisiri zvedu, ndo zvimwe zvinenge zvakurakidza kuti aiwa, pane mwanangu, pane chawakaita chisiri icho, chisingaenderane nedzinza rako, chisingaenderane nezveganda rako. Tine mishonga yatinoshandisa yatinoita izvo. Ndeapi mashoko amungade kusiyira kumhuri yeZimbabwe takatarisana nevari kunze kwenyika vasiri muno munyika? Vari kunze kwenyika, matara haitiwe nefoni ndiro dambudziko randinoona rinesangana nevazhinji, nekuti vanoda kuita matare epafoni. Isusu tinoita matare emudzimu yemhepo, hatigone kuita matare efoni, nekuti foni womudzimu hautauri nefoni. Saka tinoti mwana kana waita dambudziko, kana une munhu waunotumira ndauye iye temupa zvatinenge tichida kukupa zvinomubatsira padambudziko rake, kwete kuita zvefoni. Ukaona matara anetiwa nefoni, haasi matara ari straight, matara asiriwo. Tinofanira kuteera gwara redu, nekuti sekuru varitaura nefoni here, hazvidaro. Saka ine handiite izvozvo, ndeteti munhu
tuma munhu wako kana usingagone auye kwatiri titsanangurane naye. Kana wakatuma vanenge vaonenge uchichema navo ivavo ndauye personal munhu timuitire negwara rake. Pachivanhu chedu hatiite zvefoni, ina handiite zvefoni. Ko zvinoita hazvo kuti ndinge akwanisi kana tota ari kunze kwenyika, zvinoita hazvo kuti akwanise kutumira hama kuya kuzotora mushonga akamirira iye. Hapana chakaipa ipapo, nekuti iye munhu auya ndione kuti isa hatigone kupa munhu mushonga tisati tapinda mumatare. Matare edu isusu hatiite matare enyama, toita matare emudzimu. Inini ndiri kutaura pana, ndinetaura matare evanhu. Asi kana takuona kuti bandiko iri ndera asekuru, asekuru ndo vanotsanangura kuti panoda kumira zvakati zvakati kwati, kwete inini wenyama. Nekuti kana takuita matare efoni, takuita matare enyama, tasiya gwara redu rechivanhu. Hatisi kuitirana matare ipapo kana ita matare efoni. Ndatume munhu eidza kana imimi maotaura naye, unokwanisa kutumiwa wauya kumatare kuti asekuru ndaita nhinga nedambudziko rakati. Asekuru vetaura kuti zvakamira sei, vikutsanangurira. Muri kuzvinzwira mega mhuri yeZimbabwe. Kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa nhasi damba refu, nekuti tasvika padare rasekuru Shumba. Inini kaseShumba ndinobva ndavapa mukana wokutika nguva ive yavo. Pari zvino ndiri kuda kuti timbopinda mumba umo vanosvitsira manjuzu, tione zvinenge zvichitora nzvimbo.
tichirimo muchirongwa icho tiri kukunzirai dare rasekuru shumba. Senguva dzese tinokukurudzirai kuti musubscribe kuDrewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa taita zvokugara nekuti kwatabva kure pakutomboda kuti paunzwe ndichataura namama vatipe kapu yemaheu timboita tichinwira nekuti kana pahuro pacho futi pari zvino pashata. Kuendera mberi kwatiri kuita sku ukuhlangana njalo balaleli silokhu sililethela uhlelo lethu lona leyana sihlangana kathesi sibuya lo sisi lapha ukuthi ebesichasisela ukuthi yena kwahamba njani, ungubani, into yamenza waze wafika lapha kokhulu Shumba yikuyini. Kunjalo sikhona lapha silokhu sisiya phambili lo hlelo lethu, silokhu sililethela okutsha, silichasisela ukuthi lizwisise ukuthi isintu sethu sona vele sihamba njani. Sisi vedwa babathina abo panapha bachatisana ngoroti chicha kaitika kwabali. Chakaitika kwandiri ini ndinonzi Pamela Toropa. Chakaitika pandiri kuti nditange kuziva kuti inini ndine zviri pandiri zviri kundinetsa. Ndakatanga ndiri kumurume ndichinetsana nemurume maererano nedambudziko irori, ndichinzomwe tsvina mashave euroyi. Ndandazviendo kuchechi ndokuzvibata, chechiwo zvakaramba kupera, ndokuchinja kuimwe chechi ndokuzvibata ndokuramba kupera. Ndokuzopedzisira ndasiyana nemurume nekuda kwedambudziko irori, asi ndichingobata same story ungonzi mune mudzimu akati neda kubatsirwa. Ndichifonera hama dzangu dzichiramba kuuya kubva pamurume panga ndiri dzichiramba kuuya kuzondibatsira dambudziko. Vabereki vangu vese vakashaya, saka vakasara veiramba kuuya kuti vazondibatsira dambudziko rangu randinaro. Pedzisira ndasiyana nemurume ndichiendawo kuchechi, ndichiendawo mumaprofita akasiyana siyana. Svikaiwa ndauya pano pamba pasekuru Shumba ndokubatirwa dare rangu. Ndabatirwa dare irori ndobva pabudo mudzimu pana yokubva ndabatirwa dare irori, zvinhu zvaundifambira zvakanaka. Kubva zvinhu zvatanga undifambira zvakanaka, kana kurwara kwese kwendeita handicharwara. Uyezve vanhu tinobatsirwa pachena, hapana kubhadhariswa. Asi kana iwe uchinge wabatsirwa, kutenda kwako ndokwatinongoonawo vanhu vachitenda. Asi vamwe vanofamba vachitaiwa kuchajiwa mari yakati, hapana kana mari iri kuchajiwa, vanhu vangobatsirwa mune zvakanaka. Saka ndinokukurudzirawo kune mimhuri yeZimbabwe kuti musagare nematenda mudzimba. Svikai zvenyu nerusununguko pano munobatsirwa pachena mune zvakanaka. Zvinhu zvenyu zvinokufambira mune zvakanaka, muchizonzonzi chii. Nyange uchienda kuchechi haunzi siya chechi, asi unouya uchibatsirwa kwese nokuti chivanhu chiripo, tofanira kukoshesa chivanhu. Chechi zvakare tifana kuikoshesa. Saka unongo uchibatsirwa ega mabasa edu takabatsirwa pana ninga ifamba mune zvakanaka nemagwara akanaka. Noti zvinhu zvinenge zvichingodzima idzi nyangwe kuchechi kwacho zvinonge zviripo, asi unongo uchingonzi madhimoni, mweya tsvina inenge iripo, asi pano zvinofamba mune zvakanaka tichibatsirwa mune zvakanaka. Akusi kubatsirwa kuti tinepiwa mishonga yekuromba, mishonga yekuti upenyu hwedu ufambe mune zvakanaka, zvititambanukire kubva dzimba dzedu dzinomirawo zvakanaka, miri yedu inotambanukawo zvakanaka, mabasa edu mune zvakanaka, tigarawo nevamwe zvakanaka. Saka ndichiti newaiwa ndatenda. Mashoko anofadza, mashoko atiri kunzwa kubva kune vanzvadzi. Chanyanya kundifadza inini ndechekuti vataura kuti iwewe sarura nzira yaunoda. Kana uchifungidzira kuti unoda kuenda kuchechi, endaka kuchechi kunokubatsira. Kana wafunga iwewe kuti unoda kuenda kuchivanhu, nanga tora nzira yechivanhu zvakare inokubatsira. Nekuti chatinoda pekupedzesera ndechekuti upenyu huve mutserendende, ave machenaka, ave manake. Asi pane zvandanga ndisina kukubvunzai vanzvadzi. Mataura imimi kuti makasiyana nemurume nekuda kwechivanhu chaichiri pamuri, achiti mweya wetsvina. Iye zvino zvinhu zvagadzirwa izvi, murume muchiri kumuda here kana kuti makutongofungidzira kuti muchiendera mberi henyu neupenyu hwenyu? Aiwa, murume handichada nokuti mabviri akaita akanditi mashave uroyi. Saka ini ndakamuti saka ndakadzokera neyo ndichingokuroya. Saka inini handichadoni zvake. Chiramwa kachamakuita ichi. Chiramwa. Hanzi aiwa. Saka magariwa panenge pasina nehama dzake dzese. Dare vairibata asi wakazinga kupindudza dare racho. Hama dzanguwo dzasingauti dzindibatsiro padare irori. Ndakauyawo pano vakazvigamuchira. Hanzvadzi dzangu dzakazvigamuchira. Dzimwe hama dzakati atizvizive zvimadhimoni. Saka inini ndopa ndakataurwa ndimbogara ndakadai. Mazvinzwa muri yeZimbabwe. Nhasi uno chirongwa
tiri kukupai tiri kuno kunzvimbo yeguruve kwa Mudhindo. Vazhinji vanoziva zita iro rekuti kwa Mudhindo. Growth point ndaona kuti panofarwa. Ndatenda hangu panofarwa. Inzvimbo yakanaka, nzvimbo inowanika muMashonaland Central Province. Ticharamba tichitendera nenyika yeZimbabwe tichikupai zvirongwa zvakasiyana, zvirongwa zvinofadza, zvirongwa zvinoita kuti tikanonoka kuburutsa chirongwa unotokomblena chete kuti Drewmas Media muri kupi. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai zuva ranhasi Sekuru. Balaleli liyazizwela lapha usisi ubechasisa lapho ukuthi khona yena into eyamenza waba lapha wabeya lapha ngokhulu Shumba yekuyini uthi yena wahlangana lezinto eziningi ezazimhlukumeze emoyeni wayehluphana lomkakhe waze wagcina echana lomkakhe umzimba wakhe wawungekho right wayehlala egulagula yekho bechasisa ukuthi khona yena wagcina ekhetha indlela yekuza ngapha ukuthi elandele isintu sethu njengamaZimbabweans. So ekhona lapha yena uyasichasisela ukuthi khona kuhle ukuthi umuntu ekhethe indlela athanda ukuhamba ngayo. Nxa ufuna ukuya echechi la uyahamba echechi, nxa ufuna ukulandela isintu la ulandela isintu. So balaleli sikhona lapha endaweni yaseGurube silokho silinika ukuthi isintu sethu ukhulu Shumba yena usihambisa njani ukuthi encedisa abagulayo, ukuthi encedisa amadlozi aswela lapha ngangena khona ngoba bathi idlozi liyakugulisa, liyakwanisa ukukwenza uswela umsebenzi, liyakwanisa ukukwenza uyalwe yindoda kumbe uyalwe ngumfazi. Yikho khona lokho esilokho sisakuchasiselwa silokho sikhona lapha siyi-Drewmas Media silokhu silichasisela sizabe lokhu silinika njalo indaba ezinje sihamba lani iZimbabwe yonke lana elingale ngaphandle kwamazwe ngale. Liyavunyelwa ukuthi lifone ifone number yethu nanso liyayibona khona lapho, iWhatsApp, Instagram, konke kukhona lapho. So likhululeke libalaleli libe lilandela khona lapho lingakhohlwa ukusubscribe Drewmas Media taking you to another level. Vazhinji vaikomplaina kuti muri kutaura nechishona isu hatisi kuzvinzwa zvamuri kutaura, saka muri kuona kakukura kuri kuita mhuri yeDrewmas Media. Tiri kukwira manera. Hayi sikhona ukulichasisela balaleli. Tichienda mberi. Kusvika mese vari muZimbabwe matinzwa. Kana chinyanja tichataura panapo. Hayi konke kumele kube khona la. Hathi ukuthiwa khona iZimbabwe ile 16 languages. Zimele zibe khona la ku Drewmas Media. Ikhona ukuthi lizwe ukuthi kuthiwani ngesintu lesi. Saka chinzwa kamwana sikana. Zuva remuGuruve tasvika kuchinaya kwakupisa. Tochidzokera hedu kupi? Hayi ndichada kudzokera. Kuri kufaku. Wakanga wazati kune kwaMereka. Hayiwa kuri kurakidza apa ka growth point vanopisa apa noita. Kubva kwandiri Andrew neshamba. Sikulekelani moyo. Tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara Shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Don't forget to subscribe to Drewmas Media and remember, Drewmas Media taking you to another level.